Chimboonai mbavha idzi. Pane dzimwe dziri kufunga dzakakanganikwa dzakafanana naTaro Makanga, Linen Choruwa, Solomon Musaka, Carlton Wende. Your list is there. Zimbabwe know these fake thinkers looting our nation. Zodwa Mukandla ubva wagarira kure namai Mukanya Chiwenga uri mbavha. Sanapinda mashoko obuditswa panguva ino naGerena Mujati panguva ino achiexposa aiwa Zvigananda, some of the people vakatekawo part panguva ino mukudyawo mari dzekurapsha. Doti subscribe like watomba bell icon. Panapa Gerena Mujati anouya achiposta this section yamuri kuona inobuda nyika ichinzi kuda kwaChatagure and his criminal cartel, key members and enablers includes Sandra Tagure, Afia Nyasha, Savengana Rumbidzai, Kasere, Lin Mhlanga, Danya Kabwebwe, Varaidzo Zefudzi, Temba Muliswa, Stanley Kondongwe, Obey Chimuka, Efton Mulalazi, Scott Saupwanya, Wikino Chivayo, George Gwamatanga, John Magudya, Judy Muve, Tinoma Chakaire, Martin Rushwaya, Daniel Garwe, Kazembe, Good News Masimirembwa, Jabulan Ndovu, Mary Muliswa, Oni Mudanguve, Tobizita Ndovu, Tawanda Mukodza, Robson Mavenyengwa, Richard Moyo, Ziambi, Virginia Mabiza, Paul Tungwarara, Julius Charumbira, Taurai Kanshaya, Lincoln Matara, Delishu Ngoya, Joseph Tajimaka, Norman Chimuka, Moses Kurenjekwa, Farai Gumbeze, Farai Matsika, Moses Chingwena, Wesley Chingwena, Innocent Mugwizi, Lobile Magwizi, Tatenda Mavetera, Pokelo Yeukai, Simbane Gavi, Nyasha Monda, Simbarashe Chinyemba, Joseph Bear, Ronel, Christian Weber, Emmanuel Kato, Sean Kato, Alex Zingman, Oleg Vidchits, Edwin Mutongizo, Katmo Magondo, Hubert Mudzanire aka Hubert Angel, Zodwa Mukandla, Charity Mukandi, David Munowenyu, Jacob Mafobe, Brighton Ushendi Baba. Ndo panguva ine mafigures ari kuonekwa kunzi aiwa this are part of kuda kwaChatagure, vamwe vanoshandidzana navo kana vanodya navo masirivha avanofanira. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pezviitiko izvi. Enda comment section medu mafungiro enyu. So subscribe or like, chetomba bell icon.